Nayapo chuzi ndajamuka ndamuka washi doita zvandinoda ilokesheni biu ndekuti ngoma ndachema baba vakandisiya zveshuva futi ndatongonochema ndinangochema baba vakandisiya baba makandisira namo pasi penyika baba ndinongochema baba vakandisiya zvino ndasara ndiri ndega nekuti zvimwe dzenguva ndaifunga vachandiona pasi pano panoda kuti ufundise kuti ukarozva zvakanaka nekuti dzimwe dzenguva ndaifungira baba vangu ndichavaona upenyu asi vakafa ndisati ndandigutsikana kuti baba vangu ndizvo zvavachazoita asi vanhu vanemuona ini ndinochema baba vakandisiya zvinondotambura nekuti zvose zvinoda kutogutsikidzwa nekuti zvinondotambura moyo wangu ndiri kusangu ende vese vari kutondirasa moyo baba ndiyo vandaitema ndivo vakandifundisa chikoro paya pamunyasa pachikoro pashaka vanhu ndaitoita hoko ndichitichi zvimwe zvichaita baba ndinomutenda zvamaita zvinondabudirira ndakutozviita saka baba vangu ndinomutenda kuti zvose mungondiona inene ndiri kuchema baba vakangondisiya ndiri kuno ndiri kuchoza ndichizama kutrasta kuti ndinotonawo asi ndakasonzwa foni yotoringa baba akusichina zvino ndoita sei ndiri pano baba ndinokumbira mundionewo mundionewo zvino ndasara ndega ndichisama kutrasa kuti pane chinhu asi zvino baba manisiyani nanini saka ini baba ndaikumbira munzwe pose panochema baba ndinomuchema baba ndinomuchema nyangwe pasi pamuri ini ndinomuchema baba ndinomuchema kunyangwe pasi pamuri ndinomuchema ndangoti ndimudze panondizonda nevasingandide ndiri kuudza kuti mangondizonda zvino zvamatora baba vangu musina kutora mhuri yese zvaiva zviri nani tiendewo kwese nekuti maona takatsonga pamba ende tiri vanhu vaviriwo vana Nayapo Choose Levels Production.